Tinokutokesa imabuja kana kata uyano nau dzanyasi zuwaro chigumino shano mwedzi uno wakakunguru. Ipapa totandira kwedu no mudze. Kwai ipapa kanzuru yo mudze yagotenga zvinhu zvokusenzesa izvo zvauya koparuriwa naiye Apolonia Munzverengwi arika gurukota ramunangarwa rinoringana zvodunhuro kuma shonarendi yokumabuda zuwa mash east pachirungu rekaiti kunyepe ipapa kwai pazvinhu zvawatenga watenga mudududu yomakanzura wakatenga icho chinoisa zvinhu TLB pokare wakatenga nomotika inokutura manyara nomajecha tipa pachirungu wakatenga pokare kwai chinochera zvibhorani tikuramba tichitenda izvi watenga pokare kwaino bhauza rokuisira mvura kuti vanhu vagoboya mvura kana kuribe mvura tikuramba tichizvitenda izvi tikaiti kunyepe pokare kwaino kambani yekoneti chipombonoka henyu kumakaha tasvika tauyawo nodande mutande redu ro 4G ikweyo ikai muzotinyepa mabuja kuti kumakahako zviri kutekaira chere pokare kuti riri kubata zvisvini chere kana kuti andorimanyaotsamukamwa pari be chawaita Wozan PF waenda kumurewa yekudzauru murewa North pachirungu wakagoti iwo haiwa pamberi namunangarwa ngaarambe achitonga todaba kuti kutongiwa nevamwe todaba kuti munangarwa asiye uyu hama yamatiza ndiye ari kweikweyo ari kuti ndini yoshidiki ndiri kweikoko ari kuda kumirira ndofunga ari kutaimirawo kuti agopinde agototi ya ndiri kupa wechidiki mabhasikoro anosvika makumi mashanu okuti wagosenzese mukuita basa romusangano nokudidi tikaiti rambe takaringa kumberiku kunonyaya apawo mangwana ndipo pari kubenhuka Jameson Timber kudare Rhodes Mosha pokare naiwo Mike naMoses vari kubenhuka mangwana ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichiitika ikweyo ndo zvipi tichizokunyepai nhau yogukura hundi yakapaduriwa nozuro kumba yehurumende yekubulawayo state house pachirungu pakaita kunyangariwa wazhinji wagoenda ikweyo wanga vari kundoti tiri kumirira kuti tione kuti chii chinobudika ipapo asi zvatoshamisa ipapo kutoti wamunangarwawo wagotoreketa kutoti aiwa ndisiri kutungamira nyaya dzacho pokare nyaya yegukura hundi yakabva yabatiwa nevamwe wariwo mapato anopikisa ndo waakuita zvokutungamira kuti waite kuti hurumende itukane nevanhu vayo hede ayayaya pakaita kunyangariwa chinhu chiripo chikuru wamunangarwa wari bekubvuma kuti vane chokuita nogukura hundi pokare kuti hurumende yavo iwowo Zanu PF ndo vanhu vakaita kuti gukura hundi iitike pakanyangara ipapa wabva watoita kuratidza pachena kutoti wada kutoita kukomutsa vanhu kuti endai nopapa endai nopapa zvinoita kuhwadza ipapa nhauyi inoda bao kuti iitiwe zvibatiwa zinyekenyeke nokutoti pakatoita kunyangariwa vamwe wakatoita kuona mhuri dzavo dzichiita kugwarashiwa nomwoto vamwe vachiita kunzi zvakawanda wanda zvakaitika nguva iyo rikaiti goona kuti wachaitikaidza sei nhau yacho tinoramba takaisa dziso ipapo munyaya dzinohwadza kuno imwe nyaya vhidhiyo yabudika mumwe muchina anoita ane mugodhi aari kusimudza wabiya wanomusenzerawo wachiita sokuratidza kuti wari kuitiwa zvinhu zvisiri izvo wakasunganidziwa manja pokare bvo wasimudziwa imi kuita kutanikiwa chaiko zvinoita kuhwadza rekaiti goona kuti mapurisa anekona chete kuvabata vachinawo kuti zviitiwe zvomutemo chaizvo nokuti apa pari bechi zvino pakanyangaritsa mumwe mumiriri womudare weparamende ariwo bato rocc Caston Mateu agoreketa ipapo kuti zviri kuitika zvakareketiwa no muferefete mukuru wotita general pachirungu kwai zvinoita kuhwadza vanhu vari kundobiridzira biridzira so kwai pachirungu inonzi short changing wosaya kuti kohoko naigoreka ureketa kuti aiwa pakaitiwa nyaya dzechanja chopfeni apa pakaitiwa nyaya dzeuoni nokubiwa kwovanhu zviendesiwe kaapa mberi kuno kana variwo vanhu vari mudare weparamende vari kureketa kudandi
paribe chino chekuringira kuti pane chinobudika ipapo kaidu tigoramba takazviringa ukuo charito ni hwende agobudika akati wanhu vatanga takaringira kuti wagouye womakambani ohurumende pokarenewo makambani anoita zvokutenga nokutengesa dzimotika makasos pachirungu waribe kuuya kunorekai tigovanyorera tsamba kuti wagouye pokare kukomiti yedu patinenge tichiri kuringa nyaya dzokudare kweparamende rekai tirambe takaringa asi zvinenge zviri pachena kuti paribe ari kuuya nokutoti ka wakajanawo vanenge varipo vachiwanyepa kuti imi kuregai kuuya paribe zvemunoitiwa kana kuti goregai kuuya nokuti mukandouya basi uri kubva wagowa ukanyepiwa kudando pane anoda kupfa paribe rekai tirambe takazviringa kuti zvichapera zvakaita sei tinenge tichizokunyepai bhangiro NMB ragoreketa iro kutoti tapuwa mari nobritain inosvika mamiriyoni 10 chaiwo okuti tigobatsira varimi kwai varimi vari kuda kutenga nokutengesa zvinhu tikuda kuti tiwabatsire nomari yezvikwereti kunoti kaitiwa tapuwa mamiriyoni 10 nobritain henokuti wakuru wehurumendewo vachagodii tati taimbwaba mari inobva kuchina ichireketiwa kuti kwai kwaita mari yabva kuchina tcharamba takaringa apa mavanhu vari kunze kwenyika matumiro avagoita mari akaingidzira mwedzi mitatu yokutanda yogore kusvika pamamiriyoni 490 million $ pachirungu ipapa zvikaringiwa mwedzi mitatu yokutanda yogore rapfuura mari iyo yaingidzira nozvikamu 10 chaizvo kubva muzana kuramba tichiti makorokoto uye muri kuita tusvinu kune vari kunze kwenyika vari kutumira kuchengeta mhuri kwainoda reroparamende tichabvumira bavanhu kuti vauye koita kuringa nokuzididi zvinhu zviri kuitika kuda reroparamende kubva zuva rochimakumi mairi nobodzi kusvikira zuva rokutanda romwedzi wagunyana chaiye henokuti nguva yacho yavari kupfikira kudari sei vaita kudando apa zviri kutohwadza sadhaki ichandouya basi kubva zuva rochisere kusvikira zuva rogumi nosere mwedzi uri kuteera henokuti mamwe mazuva ese avari kumboita sei ticharamba hedu takaringa vanoringa nezvomari vari kureketa iyo kutoti vanhu vemuzimbabwe kureketa kuno pamari dzese dzokuzvichengetedza dzavanoibhadhara mari iyo kubhadhara ana nyaradzo naiwo ana Doves ndo iri kuramba ichibhadhawa zvinhu vanhu mari dzese dziri kubhadhawa dzoi mari dzokuzvichengeteredza kwai zvikamu makumi matanhatu nosere 68% zviri kuenda kune iwo vanoringa zvowakapfawo tikuti zvisvinhu koka munhu unoisa paunoona kuti apa ndo panoita kubudika wazhinji wakaisa mari dzochikoro dzokurarama nokudidi asina nyasi paribe kana chibodzi chiripo hositi parking wagoreketaiwo kuti kwaita deredza mitengo yocho upenzi yatinobhadharisa vanhu kubva kumadhora makumi mashanu nonomwe kusvikira kumadhora makumi mana nonhanhatu apa chinonyanya kuhwadza haisi nyaya yekundoti ba mari dziya dzakawandidza inyaya yemaitiro avanoita acho hede rekai tirambe takanyarara tigoringa kuti zvinopera sei ipapa tikaringa dzomutambo wokiriketi kwai kubva kujiwa kwavagoita noindia nyasi chaiye watomukirira waakutoenda pokare kunyika yoireland koita ikweyo vachiringa kuti zvinenge zvitekaira sei vari kutamba mutambo wakarepawo mazuva mashanu mubodzi nonyika yoireland obva wabenhuka apawo maunder 25 okiriketi kwai ari kugotambawo pokare nozvikwata zvokuengland zvakaita kuwanda mwedzi mitatu yese waiyo kuengrandiko tikuti makorokoto rekaitione kuti zvichaita kuti waite tusvinu chere kana kuti zvinenge zvakamira sei uku chikwata chodynamos nozuro tikaringa dzobhora ka chakajiwa kukwedebudzwa iyo highlanders hailanga boso shila moya yakawajaa notuirikwa 0 kepekepe yafarai jere wozanupf yakaita kupona chaiko kupona nokutoti wakomanawo huku wochikenini
wakatadza kuwagwedza zvikandoita 0-0. Cheguto Pirates yakakokodziwa noFC Platinum notutatu kukabodzi. Teo 1 noZPC Kaliba zvikandoti uyu achindokudzimirawo foni, uyu akati ndokudzimirawo magetsi. Abva zvasaya kana mbodzi akahwina wakandoita kabodzi kabodzi. Kaitirambe takazviringa izvozvo kuti zvinopera sei. Toringa dzirikitika pasi rese. Izvezvi muSouth Africa, vanhu vadokerera vakiita kuhwadziwa fani. Gurukota rinoringano zvinoitika muSouth Africa richireketa kuti taakutotanda kunyingidzira pokare kuteera kwedu kuenda munzvimbo dzokujira dziya nokudidi kuno vanhu vanosenza ikweyo. Tione kuti vano mapepa chere okugara muSouth Africa. Vanenge varibe tikuda kutoingidzira kuwadzinga. Pakanyangara. Kurusaka. Kanzuru yorusakayo ipapa iri mushishi. Kwai pakabiwa dhiziri chairo ramari inoita miriyoni inochidimbu 1.5 miriyoni kwacha pachirungu. Yei, pakaita kunyangara. Rekaiti zvione kuti zvinoperera papi. Uku Kagame mbiedu aiwa padiba anomukunda. Padiba anomukunda zvatinochema kwedu zviya. Aiwa zvinenge zvine kundoti chete Satani iyo aribe mbichana anobva anoita kuzamurira pese pese. Wakagame kwaikoreketa kuno mavhoti averengiwa wanozvikamu makuma pfumbamwe nopfumbamwe anokushanu 99.5% pachirungu. Ndokuti kutonga kako. KuBolivia kwaita boya. Mweya wakaita sowakaboyewa muZimbabwe uya wakawandidza matiririyoni nomatiririyoni. Rekaiti zvione kuti zvinosvika papi. Tinoramba takaringa hedu asi wazhinji vari kufara kuti ndo zvaboyeka kuBolivia. Rekaitione kuti zvichachinja upenyu hwanhu chere. Uku kupfuriwa kwaTrump kwaita kusiya vanhu vazhinji vanomubvunzo kuti chii chaizvo chakaitika. Vamwe vari kugoti Trump akanyepera, vamwe vagoti aiwa vakatomunangirira, vamwe vagoti tikuziyaba kuti chii chiri kuitika. Asi ipapa iye Trump azototi aiwa ndaakuita anonzi David Vance kuti ndiye agozoita mutedzeri womutungamiri wenyika kana ndichinge ndapinda. Rikaiti zvione kuti zvinopera sei. Uku kuSouth Africa vari kupemberera kuWimbledon. Mbiyawo Kotatso Monchane akahwina mutambo wetennis ari paka akagara pacheya pae huche tennis pachirungu. Tekuti makorokoto. Apawo Spain yakajaa chikwata choengirendi. Wazhinji vatondokera vari kuti takaita kufuriwa nomhepo manduwe. Nokutoti dai yakahwina engirendiyo maiwe zvangu, dai tiri tadza kana kuita chimwe chinhu. Zvinonzi trophy came home. Rikaitirambe takaringa kuti zvinombopera zvakaita sei. Asi kwanyasi kaamabuja isusu rikaiti gumire pano. Ndini wenyu Mhandu wewo nhau.